Ndikunzi Anymore yaita sei aita izvi sezvazviri sekuti kwamunoita tinodzifambira tiri madhara enews tiri madhara enhau SlyMedia zvino tinopisa panhau tiri madhara enews tiri madhara enhau tinopisa pazino enda tina mugaro tiri madhara enews tiri madhara enhau SlyMedia zvino pakubuditsa nhau tiri madhara enews tiri madhara enhau tinopisa pazino enda tina mugaro riya rakabva kupi Skarere vana vane mhosva vakapara mhino kwavaigara uko ndibva vaiswa vakwira mota vakwidzwa mumota vakuendeswa mhino kwavakanoendeswa vasati vasvika kwavaienda vakachirika pai vakajamba mumota ndibva adonha ndibva anosvuka nechepanapapa akaita kukwapuka panapa vakanga vari 2 vakomana vakajamba vari 2 uyu akabva achikoka akabva achikoka ruoko ndokubuda ndokuenda ruoko riri anotomboenda kana kuchipatara. Mhuri yeZimbabwe zita ndinonzi Sylvester tafumanei kana kuti simbi yebasa nasuno tiri kuGuruve tichifamba pamwe chete nashumbakadzi Lioness. Muri yeZimbabwe makadi sezvamanzwa zita ndishumbakadzi tiri pano paZimbo Live TV neSlyMedia TV. Takabatana kuchinangwa chiri chekukunzirai nyaya sezvazviri sekuziva kwamunoita tinodzifambira patinenge tichifambira tinenge tichida kugadzirisa mabudiro anoita zvinhu pasocial media zvimwe zvacho zvinenge zvinzi ndezvekunyepa isusu ndosaka tichifambira tichisvika paground tichitaura nevatinenge tichida kutaura navo maererano nesituation inenge iri paground. Mazuva anaya tiri kufambira kuGuruve nashumbakadzi chinangwa chiri chekuburitsa chokwadi chinenge chisangana nehama neshamwari dziri kubuda munyaya yakaitwa nemhondi yakabatwa anonziye Anymore Zvitsva. Shumbakadzi zvakaoma muri yeZimbabwe nyaya iri kuno munoiziva inyaya yanga yasuwisa asi muri yeZimbabwe ine kutaura kwainayo muri yeGuruve ine kutaura kwainayo muri yekwazvitsva ine kutaura ngatipindei mudare ngatipindei mudare taakupinda mudare zvinezvi nasuno tiri kunoku tinoziva kuti kuvanhu vese vakapondwa naAnymore Zvitsva pane mhuri inozivikanwa kuti kune vanhu 5 vanove ndo the biggest number yakapondwa musi umwe chete inosanganisira tete Grace Zvitsva vakapondwa pamwe chete nemwanasikana wavo nemwanakomana wavo nevazukuru vaviri. Izvo zvakaitika kufarm kunonzi kuona farm takanga tiripo na Shumbakadzi parufu rwavo minister vakanga varipo makurukota ehurumende MP vakanga varipo zvekare asi panguva yapatakatiri papa tina kuwana mukana wokutaura nemhuri dzese dzadziripo tichinzwawo kuti nyaya iyi vari kuitambira sei. Nhasi tadzoka kunoko hatisati tasvika panguva yememorial chiri kufadza vanhu mazuva ano ndechekuti Anymore Zvitsva akabatwa nekuti musi wachona iwo vanhu vaingoti vese vaikurukura vaingoti ndi Anymore asi pane vanhu vairamba shumba kuti hasi Anymore ichokwadi kwatakafamba kwakawanda kune varume vaitoti hasi Anymore vari kumupomera Anymore haakwanisi kuita zvinhu zvakadai of course anobasa haakwanisi kuzviita zvakadai. Nhasi uno tadzoka zvekare kumhuri yekwaZvitsva panapa ndina vahanzvadzi ari mwana wekwaZvitsva toda kuti azvitaurire zita rake zvizere tibva tapinda munyaya yedu ino kuti ivo semhuri yekwaZvitsva kusviba kwaita zita ikokuku vari kukugamuchirawo sei uyewo vari kufamba sei munharaunda yakungonongedzerwa nechigumo kuti ndivavava vahanzvadzi makadii tiripo makadiwo. Inini ndinoitwawo Theojinner Zvitsva ndiri muzukuru watete Grace yokushaya pamhuri 5 dzokushaya paona farm. Vanova tete vangu vanosira baba vangu inini baba vangu ndiwe number 3 kubva pana tete vangu. Chinova chinhu chinondisuwisa zvakakurisisa ndinonzwa kubatikana ndakafunga nyaya yatete vangu musi wakashaya tete vangu nefunga foni yangu yakarara iri pasilent kwakapinda 24 missed call dzichibva kumasvingo ndakatotangirwa kunzwa nhamo idzi nevanhu vekumasvingo ini ndisina kudzisiya but ndichizobata foni ndichizofona ndakashamisika mamistikondi akandishamisa ndikizofona zvikanzi tete Grace vapondwa kuona farm varipo kumba kwashekera 4 mumwe ashekera kuchipatara kochi zvikanzi zviri kunzi Anymore yaita sei aita izvi since tete vakambotaura kumashure vachiti Anymore vakambomuona
vakasura kuti mwana wehanzvadzi yangu ndobva vatongotsikana nani naatete vakadaro. Saka pakutsikana kwavakaita naatete akanga atooneka against kekuti vakandizivire kuti ndikuita zvinhu izvizvi. Saka zvinova zvinhu zvakandibata ndichidaira ko iyoyo handina chandakadaira chakanyanya ndakangobuda handina kududza izwi but misodzi yakangobuda ndakaita sei ndakarara. Ndifunga musi iwoyo ndakuenda kunhamo ndakazenda another day nena another day ndichisvika kana kuti ndibude misodzi handina chakava chishamiso choti ndikutoshamisika kuti shuwa tete nemhuri yavo shuwa vatoparara. Ndichizoona vana vakanga vasara iye vana ndo vakandipa kuti ndibatikane zvakanyanya. Ndakarwadziwa muri Zimbabwe nanhasi ndiri kurwadziwa. Kana mumba mangu chema handirareni ndinongoti kwakangodoka chete ndakada kuti ndimbozama kuti ndirare mumba mangu ndakangonzwa mafutu step panzi chete zvatopera. Ndakutotsvaga kuti ndodii ndofonera mukomana wandoshanda naye basa kwangu iyo nditore unondisiya pamba peshamwari yangu handikwanise kurara pamba pangu ini. Kana ndikanzwa mhepo yokuti mhepo yoyo parutange paneka sound kuti panenge pafamba munhu zvisi kumboita kana ndiparare. Sezuva ranhasi handamborara pano pamba pangu ndatobuda ndadzoka pamba pangu kuma 5 kunze kune kwatose kwatochena. Musati maenderera mberi vanzvadzi fiye yenyu iri kubva kupi iye zvinezvi taakuziva nekunzwa kuti Anymore anove hanzvadzi yenyu zvekare akabatwa? Inini pakuti ndigutsikana kuti Anymore ari ega pakuita zvinhu zvake ka haipapa ndo pandisiri kugutsikana. Tautongotya kuti munhu wokuti anenge akatoudza kuti hama yangu ndinhingi unogona kungosvikirwa nevakasara vacho ivavo. Saka zvinhu zvakutota sei zvakutotityisa. Ungatsanangurire mhuri yeZimbabwe here kuti iwewe naAnymore ukama hwenyu hwakamira sei? Muri vana zvitsva, uriwe mudumbu here kana kuti muri macousins? Handisi wemudumbu, tiri macousins. Anymore baba vangu ini ndo vanosiyira Anymore. Baba vangu vanondibereka ndo vanosiyira baba vaAnymore. Baba vaAnymore ndibanini. Toti mai vababa vaAnymore naamai vababa vangu vamwe chete. Zvii chaizvo zviri kuitika mukati memhuri yenyu? Takatarisana nechitiko chiri kuitika ichi. Zvakutotinetsa. Kozi mumhuri medu isusuka mashupa zvinhu zvakawanda. Makada kutarisa iwo baba vake iwo Anymore vaivawo nezvavo zvavaiita. Takuchiona kuna Anymore kwauyo. Zvipi kune vanhu varikutanga kunzwa nyaya yababa vako ndo vanonzi fresher zvitsva. Fresher zvitsva uyu aiva murume aizikanwa nekuba. Aiba mombe achinofuna achidi vaingoba zvakasiyana semari vaingosvika either ishopu yavasvikira iyoyo vakungodistroy nekutakura mari nekuita nokuenda asi panyaya dzekuuraya vanhu handina kunzwa zvangu izvozvo zvakaipa. Aitova munhu wekuti inini baba vangu vakashaya ndiri mudiki. Aitova munhu wekuti aigona kutosvikawo pamba ototi ambuya ndauyawo nemari tengere mwana mabhuku asi ndakakura ndikinzoti vaitoba ndichitovaona vachimhanyiswa nemapurisa. But zvinhu kuna Anymore zvakutondishamisa kuti ko izvi zvaazviwana kupi? Dai kuri kunzi kuba ndaiti zvakabva nekuna baba vacho. Munhu panyaya yekubaba ichokwadi here kuti vakatanga kupinda mumashopu vachitopinzana Anymore pawindo vachinoba mabhisiketi? Ichokwadi ichocho. Vana ava kunyaya dzekuba infact kakambova kafamily kese kakambotanga kutomboba. Inini ndichitokura kumba kwangu ndakakurira ini handakukurira mufamily ndakakurira kumusha kwa mai vangu inini. Kwakatomboitika futi vakatomboenda kumunda vakanotora zvibage zvichi vakatongonyora gogo vangu vakazondonotora. Saka zvokuba izvi ndakakura ndichizviziva kuti family inoita sei inoba. Kurana kutowirirana chako kunotonetsa nevanhu avawirirana nevanhu zvakanyanya family yacho yese. Semuri makambofamba here kuti muzive kuti chaita kuti Anymore asvike pakuparadza upenyu hwevamwe vanhu zvakadzama kudaro chii? Ini ndisingazoziva kuna vakuru. Inini pache zvangu inini ndiri munhu wekuti ndinofamba ndichizvimiririra ndoga. Ndichizvimirira ndoga ndichida kunyanza kuti upenyu hwangu hwakaita sei, chii chiri kuenda kuupenyu hwangu, ndiri seni pache zvangu ndiri pandiri panapa. Ndine zvakawanda zvinondisirisa pakati peupenyu hwangu zvandisinganyatsonzwisisa zvinobva unongochiti wafamba pese nongochingonzi kumhuri kwawakaberekwa. Sister Theo, mune muchifambira nyaya dzedzi chiri kunetsa muupenyu hwenyu imimi? Chiri kunetsa muupenyu hwangu inini ndiri munhu wekuti ndichizvitarisa ndiri munhu ndezviona semunhu akasvika.
ine ndinotozviona semunhu akasvika ndokuti ndakatozvita so ndotoona kuti handishoreki zvikuonekwa mwene wazvo nekuti mwene wazvo varipo ndotozviona kuti ndakasvika but marriage chaiyo inondinetsa kuipinda so unopinda uchiida but unopandukirwa nowagere naye wozofamba unonyatsonzwisisa kuti imi marriage iyi ndaipinda ndichida tichiwirirana nemunhu but chii chamboitika unonzwa kunzi kumuri kupera sei makaita mamarriage mangani kana kuti manemis ekuti mukomana aimbokudai azozunguka kana kuti ngoshayika ungosviba mwoyo kana kuti ase imbopinda idhipa ipapo kuti nzwisise zveshuwa mune dambudziko? Inini mamarriages andakapinda inini anova matatu. Yekutanga ndiye ikoko kumusha kuguruve kuno kuguruve kwagandai. Iyoyo yakanetsa. Nanasi takazosiyana nemurume iyeyoyo. Tasiyana nemurume 2017 akaramba changosvika chete achindikanganisa. Ndichifamba ndaibata kumuri. Kuti vari kusaira mhepo ukuku. Kuti uone chaone kuita ungoonekwa zvokuwa wakafa. Ndakonotosangana naye kana parodi aindirova. Aigona kugurwa zvokuti ushati kumunda mutadzireko uchangosangana naye. Yechitu aizomboita soba here zvekuti aimbotaurawo ega kuti unoziva ndizondokurovereka uchikumbira ruregerero? Aitomboita soba wotombonotuka vanhu vaanenge ambonzwawo pakufamba kwaanenge aita achitovhunza kuti kweni munondisairira mhepo yekuti ndivhiringe munhu uyu ndomuvhiringidza pakudi haasi weropa rangu ko votombonetsana pakusvika kudata sei kuda kutorwa chaiko. Ari ex wako anenge achitaura izvozvo kune vanhu vaanonzwawo paanenge aenda kana kuti kumapostori kana kuti kunotsvagawo kune vanoita zvematare? Iri ndiyo former husband yokutanga first marriage. Makazosiyana zvaita seiko kupedzisira? Takasiyana akandirwa zvekusvika pakunyatsonoti apa handichambokwanisa kana kubereka mwana chendasingakwanisi kubereka mwana 2017 first born yangu yanga ne1 year 6 ndichibva mu first marriage yangu iyoyo ndichidzoka hangu kumba vati akabva azosungwa pinda kuti ndobva asungwa ndobvapuwa 8 months kujeri apika adzoka indi vati marriage yangu takaparadza nekuti sei nokurwa kurisi ndiko kungaparadza marriage ndadzokerayo aka zvakabva zvateta zvaita pane mashoko akazobudawo nekumwewo rimwe side akinzi murume ini handimude ini shuwa vanga vasingamudi dai vaimuda akahaiwa nanhasi tingadai tichitese avatomudi kana nanhasi vanototi murume wokupiye uye si murume uye nokunge vachinetsana naye nemurume wacho futi vari vanhu vemumhuri asi vari kukuitira choice yemurume unofanira kugara naye. Vari vemumhuri mandakaberekwa mana baba vangu inini munhu wamazvitsva macho. Zvichira kuti nyaya yamunosangana nayo kana kuti kuchipostori kana mumatare aisi yekunyepa kuti mumhuri ndo munobva mune mudzi wezvinhu zvakashata zvinoitika muupenyu hwako mumamarriage uri mweya wokusundira? Zvisi zvekunyepa kosi handisi ndega kutori nevamwe kuna aiwa kune majinajina egadzika okuti mukaona imimi munonyatsonoti aiwa pane vana pakaberekwa vana but zvakaoma hakuna. Saka ipapa panyaya yekuponda iyi chii pamuri kumbofamba muri kumbonzwa kuti ikoko kwamunofamba handiti muri kunzwa kuti vaida mweya yacho yaida kuti murume akuuraye ngoziwanwa wakafa ndiyo mweya yakaingoziva? Chinoitika ndechekudai so mumisha handiti munoziva mune kakushandisana kanoitwa so kekuti kakushandisa isusu tiri vana vadiki hatizive zvekumashure but munoziva ne zvimwe zvinhu zvamunozonzwawo mati kure kuti kwakadai kune zvakazoitika zvakadai kwakadai kune zvakaitika zvakadai kune zvida kutoenda ikoko motombonzi contribution yamioni imimi macho munenge musina vamiririri vacho ndimi munenge munazvo ikoko zvokuti zvamunosangana nazvo musina vamiririka zvinenge zvakaoma dzimweni dzenguva uye anoti musha usina mukuru unopindika vanhu vaive vakataura chokwadi musha usina mukuru unopindika zvechokwadi makada kunyatsoona kwedza kuna Anymore wacho haana baba haana mai makaona isusu tiri kushupika tacho sisu hatina mai hatina baba tingoronerera tisina vanotimiririra wakada kuti usimudze musoro zvinongonzi tichaita zvatopera. Pane pawatsanangura ndoda kudzosa kumasure pawataura uchiti kune kunonzi kunoda kuendeswa zvinhu zvii zvine zvaida kuendeswa ikoko?
pane pakamboya macontribution yekunzi bvise $5 mumhuri ichunzi kune mbuyame vave makore satikwanise kuvatsanangura kozi titori vadoko zvisingaite kana ana baba vedu vakadibereka vadoko zvichinzi hameno kudharuweni kuna mbuya vakahanya dzacho hatinyatsodzinzwisisa saka pamari idzodzo kana chakazoenda hapana kwaida kunoripirwa here kwaida kunoripirwa kwanzi kune mombe dzida kuita sei dzida kuenda uyu anova muroorwa womumusha saka tisingazive kuti muuroro wemumusha kuti chii chakazoitika kuti ashaya hatina ruzivo rwekuti chii chakaitika saka zvinova zvinhu zvinotishungurudza kuti uyuyu munhu ari kuponda vanhu koyo kuti dzinova mhepo dzekuti dzinogona kunge dziri kutouya dzichinzida kuti vafambire vazvione but vakuru vari kunonoka zvapfuura kuna Anymore abatwa tiri kuti abatwa kunouya umwe futi achada futi chii achaita izvozvo zvino vanhu vari kupera vapera zvinenge sine minenge chisvibaka tisu vacho tiri kusvibana zvitsva ini tautokumbira mhuri yeZimbabwe kuti mutaure nevanhu vangotaura nemadzizvisva vacho vanoziva kuti zvii zvakaitika kare vakuru vacho vachirimo zvitsva yakakura kunoti vana chayambuka ana matamba nadzo mushonga nyadimbo waizi chitatu ana chiri seri masi nemesi anova nazvizvo saka ndisi tinokumbira mhuri yeZimbabwe muve nekutibatsira kuti vanhu ava kava vafambire nyaya dzichiri dzakadai kozi kuchaya mumwe uyu achazouya achaita zvino haya zvinosiririsa apa muri kuona vanhu 5 vaenda musha mumwe chete ko paakazononotheretena kunikirinu kunyakapupuko kwahofisi kufami yekunyakapupuko kunana mpinge uko paakanotheretena kuti iwo ndo asara imbondiudze kuti iye asara uyu dai asina kubatwa kune munin'ina wandosira inini mwana wababa vangu dai asina kudaro chii chaitika aitongononomuraya atouya kuno kuGuruve ndakutokanganwa date akafonwa achinzi Anymore atopinda nepachivanze penyu maskatana amanyiswa kana makazonzwa zvenyu achinzi amanyiswa kunonzi kunana geto uko kunova kwakaponderwa nachipangura uko ndiko akazonzi amanyiswa adi asakatedzerwa kuti sei kubatwa saka izvinhu zvinokundisiririsa ndiri kunyatso apa chakundisiririsa ndechekuti ndiri kufunga kuti dai munin'ina wangu uyuyu akamuwana ari wega pamba ndiye anombosara ari wega pamba chii chaiitika kwangu uri kungoenda iyo panyaya yekudzingirirwa yamuchangobva mukutaura imi ndimi muri pedyo nehanzvadzi yenyu hapana matiziro amunozviita muri veropa rimwe chete ichokwadi here kuti anenge ane mushonga wokunyangarika kana kumhanya kwake imhepo chaiyo inopfuura jeti pakunyangarika paaina ndionenge zvega ini kwati mukomana unomanya mukomana unomanya iyo zvokuti kana nemika mazuva ana 2 years abhojeri kamunhu ana 2-3 years abhojeri mukomana anogara pese paari pese kumhanya chete pakana pamafotos inini hangu ndichibvunzwa inini pamafotos aibuda inini ndaiaramba kana nemiwo maakuzviona pari zvino zvekuti foto riri raifamba risi rake inini foto riri marambiro andinoriita ndirikuda iso munhu uye ndakakura ndichimuona chigara kumusha inini ndaiti ndikabvawo kumba nefunga pamba pandakakurira inini uno tojamba mayadi 3 usvika pamba pani pababa vangu inini ndikunyatsoshaya kuti mweya rudzi wafamba foto iro vari kutaura kuti ndere pachitupa achiri mudiki ndere pachitupa achiri mudiki zvake but separi zvino zvini ndairamba kuti vakamutsvaga vachitarisa foto iroro havamuwani kuti pane change yakakurisisa zvisingaiti kozi munhu ane masikazi ekuti akabvira kuita zvemusikanzo izvi kubva kudhara iro skari yarakabva kupi skari iri vana vane mhosva vakapara mheno kwavaigara uko ndibvo vaiswa vakwira mota vakwidzwa mumota vakuendeswa mheno kwavakanoendeswa vasati vasvika kwavaienda vakachirika pai vakajamba mumota ndibva adonha ndibva anosvuka nechepanapapa akaita kukwapuka panapa vakanga vari 2 vakomana vakajamba vari 2 uyuyu akabva achikoka ruoko ndokubuda ndokuenda ruko riri harina tomboenda kana kuchipatara rakazongoporochi riri rega ndosaka risina kutwasuka saka zvemusikanzo izvi vakabvira dzanguva tongoti vakaberekwa vari mazviri kozi baba mai vanga yanga yatongowa family saka zvinhu zvinotongowa Alright, Theo, tiri panyaya yekuti imimi
vanhu zita renyu rasviba imimiwo futi muzere nekutya vanhu venyika yeZimbabwe vozviseparata sei kuti imimiwo muri wemhuri yekwazvitsva asi muri kutotyawo kuti munogona kuvingwa sokuvingwa kwakaitwa tete nevana vavo nevana vatete vemusikana wevazukuru inini sei option chaicha inini pari zvinozveka handina option yangu yandakambofunga kumashure kwekupedzisira ndatombofunga kutombotama nyika ino yeGuruve kuti rege ndimbobva zvangu ndimbononogara samoyo kozi handidi kukunyeperai kana wacho iye wacho munin'ina wake wasiya chezvezvo mukomana weko haanyatsowirirana nevanhu kuwirirana nevanhu kwake kunotonetsa haataure nevanhu haadii nevanhu mwada kuona vasikana vanga variko kunhamoko imi mukomana hafembere manimi kuti pane musikana angari pane musikana aivhaira hana kumhoresa vanhu mukomana hafembere kuti kune mukomana izaya zvicho kuti aiya ndiye aitaura maspeech panhamo anofembera anga aripo panhamo zvinonzi izvo vakanga vachiona mavhidhiyo ataiita iye Anymore ari kusango kwanga ariko kushumbakadza ndizvo ichokwadi awedzere nyaya ipapa pakatobuda shoko rekuti aitoona achitotaura kuti ava baba ava vanotaurisa achibvira Mukoma Sly namai ava vari kuda kuti ndibatwe ndichavabata zvangu kureva isusu zvichireva kuti chero nemi aikuona ipamaive panhamo nana Mukoma Isaya Zvitsva pavaitaura aivaona ikoko unotiwo kudipa nokuti musikana akapunyuka uya akanga achirepwa akaonekwa asina kupfeka uya ndiye akazotaura kuti Anymore anga aitomuratidza mavhidhiyo edu isusu maripota tiri palist newewo saka toda kunzwawo kuti nesuwo toitawo sei kuti tichenjerera shumbakadzi izvozvo pamuri kutaura apa ndiri kupanzwa kope musikana uyu anga asipo pakutaura uyu anova ndiye Motila Zvitsva ndohanzadzi yake munina wangu wandosiyira inini wakaninothiritina kuplasi kuti wasara ndiwe waivhaira stereki panhamo saka pane pandoda kuti ndikubvunze Theo kwatete mwana aitsanangura yakati vanga vari vatatu mune nhoroondo yekuti ndivanani vaifamba naAnymore pakusaziva kozi kumaraini anga asina shamwari kuumba cheko shamwari anga asina hapana aida kutamba naye kozi nyaya yekutora hakuna uyuyu vanhu pamwe vekuzobatana ane vanhu vaakabatana navo pakuita izvozvo kuite kuti kumaraini kumusha uko waiwirirana naye hakuna handidi kunyepa ko mudzimai wake nevana vari kupi mudzimai nevana vake inini ndakapedzisira kuvaona gore rapera paseri ndichivapa mari yebhazi vachiti vada kuenda kuna Muzvura kwasekuru vavo vakatouya pabasa panga ndiri tete handina mari yebhasi but ndashaya mari yebhasi ndipewo mari yebhasi semunhu wandakabvira kuziva achiri kugara kumba vachigarisana ndakaonowana nokubudisa mari kuti akwire mota kuenda ndopandakapesera kumuona ipapo ane vana rudzi Anymore ane kamwana kakomana nekasikana kasikana kanenzi Alice handizo makore zvokuzoziva makore manje ipapo ndakapesera kuona dzanguva kana pa akatosunga ndachikoya gore rakaenda kujeri handichatoziva nokuti vana vakatozvisiya zviri zvidoko zvisati kana kuchikoro zvisati zvakutomboenda nokuti vana vakaenda vekupwera zvokurumura zvezve kamwe kachatanga kufamba mukadzi vatozvitakura saka vakasiyana sei naAnymore vanhu ava vakatanga vachambogara musango mukomana akabva pamba ndokuno kugadheni kwaanonzi akabatirwa ndokwakanokaka chimuskito neti nemhuri yake ikoko ndobva vanogara ikoko ndobva vanombonogara kunonzi kuna kanwa ukuku ndobva vanogara futi pai musango mukadzi ndobva azosumuka ndobva vanogara kunyangave ndokunova kwakazobatirwa mukomana uyu aita zvokupaza matakishop achiba achita akasvika akabawo mapenzura ekutanga kugovera zvake vanhu zvimwe achirasa zvinodyiwa aita sei achindonodya zvake vamwe vaizopawo zvikafu zvokudya hatingazovataura zvedu asi vanozviziva kuti taipiwa chikafu pane muchimba chaigara Anymore chaakawanikwa achigara chiri kutendera pasocial media pane mhuka dehwe remhuka nechiskeletoni chemhuka mhuka iyoyo mukaitarisa imhuka inorwa chero neshumba ichiuraya nyoka dzinonzi dzinouraya chinouraya
makambonzwa kuti zvinoreve here kumhuri yekwenyu kana chinomirirei kudzinza rekwenyu kana kuti kuna Anymore wacho makambonzwa kuti zvinoreve? Hatina chatakambonzwa kozi Anymore muvanhu chemo kana katoenda kune imwe family kubherisu katodiwa. Saka munhu kuti zvinhu zvakaizviitira wega pachake wegani tisingazozivo zvimwewo zvake zvaizowedzerawo pazvinhu zvake kuti anova ani aimuitira hatichambozviziva kuti anengava ani wakawadzana naye pakuzosvika kuitirana zvinhu zvake zvokuti anowana kutokunda mapurisa pamhosva pachii hatisingazoziva kuti anova ani aimuitira izvozvo. Pane makuhwa ndochadzoka kwauri Shumbakadzi sori kubata muromo. Pane makuhwa ndisati ndakanga mumvunzo ekuti Anymore ane saini yaaiita yekuti kana achida kutiza mapurisa aine zvaaita nekagunwe kudai akangoita izvozvo atochampepe jeti chaiyo pakufamba ipapa. Makamboanzwawo here atiri kusangana nayo muma-streets emasocial media? Takangonzwawo kozi kana baba wake takangokurawo tichingonzwawo ndo zvavanoita. Baba vake vaitovawo nembwa yekuti mapurisa akatongouya yonoyowo padhuze. Ndo imbwa yenspeed yengoyo padhuze. Aiwa takaiona. Yengoyo padhuze pomanya yo dzingoitopinda unopamba pato. Baba vake avaimhanya nemuti vaimhanya nemurodhi. Vaimhanya vaita zvekuchirika zviye. Baba vake vaijamba. Tojamba utoenda kuseri vachipinda nemumayadhi mavaiziva kuti futa aite sei hairidzwi. Dzimwe vakatobhobhereka rekodhi yekupfuura mapurisa nerekeni vachiva vachitotiza mhosva dzavo. Zvinova zvakamboitika mumazuva ekuti mapurisa paakambosvika padhuze naAnymore aizvitaurawo iye pavhidhiyo kuti ndaitombopfuurawo nerekeni. Vakamboona zvekuti rekeni chombo chaakadzidza kubva kuna baba kuchishandisa kuti ichi chinova ndicho chokurwisa munhu ari parefu. Saka zverekeni izvi akatokurawo nazvo kozi baba vaita sei ndo zvavaishandisa. Ndanga ndakubata muromo Shumbakadzi. Ndanzwa Theo achisanangura kuti mhuri yekwazvitsva ine mazita akasiyana-siyana akawanda, imhuri yakakura kwazvo. Zvinoreva here kuti vanhu vanga vachiurayiwa vane masenema akasiyana-siyana ndeveukama sekutaurwa kwazviri kuita mukutenderera kwemashoko? Zvakafanana nevepamachaya paPrice apa. Vepamachaya apo ndive kufamily kwagogo. Vanhu vamai vanobereka baba. Saka kana tiri ipapo tinoti muning'ina wagogo wepamachaya apa. Muning'ina wagogo isusu. Tisingazozive kuti mwana wehanzvadzi yawo here kana kuti muning'ina wasika. Saka zvangofanira kuti kana ari mwana wahanzvadzi yako ini ndakamona ndongomuti muning'ina kozi vana vangu vana vake. Vamwewo ava vakwanana achipangura zvidiwo hatina ukama nevamwewo vandiri kunzwa. Ndisingazozive kuti kune vamwe vasiri kuzivikanwa ava kuti pachazowanika vamwe vane ukama hwedu here kana kuti tisingazozive. Nepakazonzi pakabatwa munhu akabatwa achinzi chitate ndiheadmaster vanova baba. Ndibaba vedu isusu. Saka ingori ifamily imwe chete. Makambonzwa here kuti iye Anymore akanyanyotadzirwei kusvika kuita bitterness yekuti afambe achinyanyotageta madzimai nevanasikana? Chakanyanyotadzirwa inini zvangu ine handina chandakambonzwa chakanyanyotadzirwa. Ndakangoona kuti munhu ane kahabhiti kekuti handina basa nemunhu, handinei nemunhu, indorarama changu pangu ndega. Kozi mukaona munhu anoita simba rekubva mufamily muvanhu unonovaka kwake kusango, ye munhu yemutyei. Kozi hamuzivi kuti pfungwa dzake ari kufungei pano unogara padondo pake woga. Mhuka dzinofamba dzinotyisa dzinouraya vanhu dzakawandisa. Vana mambo nana sabhuku vakambozviona here kuti Anymore augara musango nemi semhuri? Vanomutya. Sasabhuku vekodu vanotomutya. Munhu waanotonyanya kutya anonzi Handisi Svitsva. Aiwe iye aimutya. Akamuti heyi kana pamusangano akatanga kuda kuita zvekuda kupenga zvezviri anobva anyarara kuti si. Akangonzi soko nyararai zvamakuti hatizvide. Anobva atonyarara. Iye ndiye munhu wandakaona waitya. Kwete vamwewo sava anganika bitterness kuti handina wandinotya ndozviraramira pachangu ndoga. Mataura nyaya yepamusangano. Pane imwe vhidhiyo iri kubuda pamusangano iri kunzi ndiye Anymore achitaura kuti ropa renyu rinonaka. Mukeni makaiona here vhidhiyo kana makaiona? Can you confirm kuti ndi Anymore kana kuti mumwe munhuwo zvake ari kufananidzirwa naAnymore? Asi Anymore uye mumwe munhuwo zvake. Vhidhiyo iroro nditori naro mufoni mangu. Ndakamboramba ndicharidzokorodza kuda kunyasoona kuti munhu ndi Anymore here, asi ndakaona asiriyo uye. Asi
Mukoma Sly ndakatoshamisikawo ndikati Anymore tichinzwa isusu munhoroondo yake mukufamba kwataita mukati menzvimbo yeGuruve kuti haaasosieti nevanhu, munhu asingakwanisi kutarisana neumwe munhu maziso, munhu asingakwanisi kuita sentence neumwe munhu. Ndakatozviramba neniwo ndikati aizokwanisa kuadhiresa mhomho iri apa achitaura zvinhu zvakadai. Ndopatinotaura kuti kune vamwe vanhu vari pasocial media vakamirira kunoedhita, votora paanotora poita kuti iye awane mafollowers nekuda kunyepa. Zviri kuita kuti zvisvibise munhu wese kuti ari kubudisa zvinhu zvokunyepa. Ari kubudisa zvinhu zvokunyepa. Ichokwadi icho chinoti ndakaonawo kuti pakazobuda mavhidhiyo aAnymore abatwa, takaona paine hofori yerume nekuti uya aiti ropa renyu rinonaka iri akangoitawo mutete kunge inini. Handina kuonda ndiri mutete. Saka murume uya mutete. Rekatidzokere kuna Theo. Mwene wazvo. Upenyu hwenyu ngatidzokerei panyaya yeupenyu hwenyuwo imimi. Imba manga matitsanangura nezveimba yekutanga, yechipiri neimwe yachona yechitatu dzakazopera sei? Nekuti apa chanangwa chatauya panapa ndechekuti tinzwewo imimi zviri kukunetsaiwo muupenyu hwenyu uyo kuti mhuri yeZimbabwe ingapindire sei paupenyu hwenyu kuti muupenyu hwenyu hunge hunosununguka, muite upenyu hwakanaka sevanhu vakasvikawo kudai. Nekuti inyaya yakataurwa kunyange kuredhiyo kwaTilda, nyaya yekuti hanzvadzi dzangu dzakasvika. Saka tatirega ichitsvage hanzvadzi tione kuti hanzvadzi dzacho dzakaita sei. Nhasi tine mitete Theo. Mhuri yeZimbabwe zvakaoma. Ndikada kutarisa yechitu ndiri pakufambidzana nemunhu. Munongoziva kuti vanhu vanogona kuzosvika pakuda kuti akakufarisawo. Ndakafambidzana nemumwe murume wokudando. Ndinogara ndakabatikana nezvazvo. Murume uyu ndakafambidzana naye 2019. Ndafambidzana naye 2019 ndakabva ndazvitakura. Ndiri pakati pekufambidzana naye aiuya kumusha shuwa pananga asingamuzivi. Achitosvika munanadzigogo wangu achitotaura nawo, but nyaya yakazoitika ndeyekuti murume uyu chakazotaura pamba ndakabvunzwa nagogo ndatova nemwana murume uyu atoenda. Vati kuna gogo wangu ini vanova vakabereka baba vangu ndobva vati ndimi zvenyuka muchaikwira mota, vachitaura nagogo wangu vandakabereka amai vangu. Zvikanzi tese tinoikwira. Zvikanzi vanochengeta here varume ava? Ndiona kunge murume asingadzoki. Handidi kukunyepere mhuri yeZimbabwe, murume haana kudzoka. Akazouya mwana ne6 months. Ndokuzodzoka mwana kuma 1 year something. Nozobvira adzoka nanhasi kana mwana wake shaya achengeti. Tinotongoti variko. Kana zviriko ndopano kufonera. Samai manje pakafona handina kukwanisa kumudaira zvakanyatsonaka-naka. Kozi pandinotaura naye anokuudza zvimwe zvinhu zvokuti unoshamisika kuti ko munhu zvari kupindura kuti asi kana akafarisa anokuudzana mufamily menyu mune mhepo Theo, mhepo iri mumusha menyu yakanyanyisa. Iwe imbofamba iwe. Ungadai uri pamba pangu izvozvo wakagara pamba pangu. Saka zvinhu zvinova zvinondisiririsa. Iye ndiye anototaura ngadai ari kutoziva kuti imba yake yaaida kuvaka yakaparara nekuda kwemhepo. Zva kuti akadzifambira. Kuroti handizive anogona akadzifambira kozi munhu anototi kuti kumusha kwenyu kune mhepo iwewe. Ungadai ugere izvozvo uri pamba pangu. Saka zvinhu zvinondibata izvozvo kuti anokuudza mashoko kuti ungadai ugere. Asi kunyepa. Kunyepa hasi kunyepa. Zvakazvitaura rufu risati rwatombouya. Zvisati zvatomboitika. Auzoona zvakadai sanotogutsikana kuti shuwayo dziriko. But mhuri yeZimbabwe ndinova nekusiriswa kuti yezvo mhepo dziriko asi mwana vana vangu ndochengeta ndega, ndichengeterwa nana baba vavo. Ndochengeta ndega kubva wokutanga ndochengeta ndega. Wechitu wacho ana baba vanochiremerera muZimbabwe ndochengeta ndega. Saka ndoseka zvangu asi zvinhu zvinoita zvinorwadza zvinosiririsa. Kozoita third marriage inini kana kutonzwisisa kuti zvakafamba sei zvinotondinetsa. Kozi tichigarisana ndotoona kuti pamwe mhepo inosunda pale unoda kuti uiti nditega ndikabereka mwana wangu pamwe zvingaita. Asi usina mwana so munenge muchiwirirana zvakanyanya. The meantime unoti tega ndidai. Ndopainouya ipapo. Wotoona kuti komusha zvotopera. Zvatoparara kaizvo. Unotoona nemurume kuti hamuchatombonzwisisana. But uchingoparadzana muchingobuda nari kudzati iwe zvifambire kumusha kwenyu kwakaoma. Saka ni mhuri yeZimbabwe ndotoda kutobatsirwawo. Kutokumbira kutobatsirwa iri as a family. Kozi handisi ndega. Tiripo. Tiripo. Vasikana here kana kuti vakomana chete zvakamira sei?
Zvatiri vasikana isusu vakadzi isusu nevarume tirimo futi vamarriage dziri kuita sei futi dziri kungoramba dziri kungonetsa mufamily medu tanzwa nekuchengeta vana toga vana baba vari kufamily asi paunoita vanewo unongonishungudzwa kuti ndida kuchengetana nemunhu wangu ndoita imba yangu ndoita mhuri yangu but unenge nechishuwiro izvo tinotovawana but unenge wakutongotya kuti uchitongopedza kudai murume chanobva atoenda saka rege ndingogara ndizvisiye zvinova ndizvo kuti zvinova zvakukunongedzesa zvakukupa zita risina kunaka. Pio, pamusoro pedambudziko ragara ririmo mumusha Anymore wakauraya vanhu dzinove ngozi pachivanhu dzinonzi dzave ngozi mumusha. Vana baba vakambotsanangura nyaya yekuda kunowadzana nemhuri idzo dzakaurayirwa vanhu naAnymore kana kuti kumbonokurukura zvakafanana nevana vavatete venyu vatorwa mukati memusha wenyu, vazukuru vavatete venyu vatorwa mukati memusha wenyu. Kune kwavakamboenda kunowadzana here kuti patangi zvaunga chambotaura zvemacontributions zvezve kuti kuende kunoripwa mhosva dzakaparwa naAnymore. Izvi zvika zvinototinetsa ini seni pacho zvangu ini zvinondinetsa handina kukurira mufamily saka vamaprograms andinotowanzira murufu kana ndatoendawo kurufu ndokwandinonzwawo program asi program yakangorongwa ichinzi chifamily chiri kuungana vanogona kuungana zvandisiri kuziva handi munoona kuti zvizhinji ndinozongozvizivira mukuita sei mukuungana kwevanhu nememori isingazorase zvakanyanya ndinenge ndakuchengeta kuti gore paye pakanzi zvakati kureva kuti zvinhu zvakadai paye zvakanzi zvakati kureva kuti zvinhu so nokuzofambawo kuti handingazokure ndichirarama ndiri murima semunhu ndisina kukurira mumusha ndakuda kunyatsoona kuti upenyu hwangu huri kunanga sei chiri kumbopa kuti zvizvi ndaitomboti pamwe kumusha kwandakachengetwa kuri kukonzeresa zvakadai ndikizofamba ndaitomboti migogo imimi chichiri kumboitika asi kuti muno matakachengetwa ngatimbofambai wotombondibatsirawo nerimwe saidi wotozoona kumusha kwawakaberekwa nokochinzi kumusha kwawakaberekwa zobvunza kuti kupiko kunzi kuropa rako iwe wozoti kwasvitsva wakuda kuzoti achindibatsirayo dzimwe nguva unonyeberwa kuti rege timbosvika nguva yakati ndomarriage yakozona inga zvakatongoona zvakatongofanana saka tautongokumbirwa kungobatsirwa kumhuri yeZimbabwe kuti ingotibatsiraiwo vanhu vaMwari tinoda kubatsirwa rubatsiro ndorwati kukumbira mhuri yekwazvitsva kuti zvinhu izvi mumbotibatsirawo nepfungwa dzimwe dzenguva tinosvika patinoremerwa semhuri ine munhu ari kuita chiitiko chinosiririsa chinova chinhu chiri kusiririsa mhuri yeZimbabwe vanhu vakawandisa makaondaona kuponda kwaita mukomana kwatekeshera nyika yese kwazunguza nyika yese ene mafaro ese maholidays haana kumboitika zvakanyatsonaka zvazvinomboita unongoti tukasangana naAnymore saka isusu tinokumbira kubatsirwa tinosvika panguva yekutogumirwa nepfungwa kuti imi mbotibatsirewo please kutibatsira cheko cheko isusu kana isusu takagara panapa chapa mudzimba chamo ndoramba ndakadzokorodza zvangu. Shumbakadzi ambotaura nenyaya yekuti ingozi yamakaparirwa naAnymore iwo ane makore mangani? Ini ndine 29 apa ndakasvika 3 March ndaenda 30 years. Wayaruka. Ngozi aidzoke kuna Anymore inodzoka kumhuri yese yekwazvitsva. Picture iyoyo muri kuitambira sei? Iye zvine zvitoziva kuti pachiri padhuze pamwe pese vaifungidzire kuti ndiAnymore asi zvinezvi akukonfirma achinongedzera vanhu vaakaponda kubva kare kuna na 2024 nyaya iyi chero akaenda kujeri. Imimi nyaya yengozi semhuri pfungwa dzako nekunzwa nhoroondo yengozi kuti kugona ngozi huiripa ingaripike here ngozi yevanhu vese vakusvika kuma-19 nekunoraudzirwa nevamwe vaakubuda zvinezvi achinongedzera pamapurisa pamaindications vakangodisappear vasina mbovabvira vaiswa pamalist apa muri kuona sei ramangwana renyu mhuri yekwazvitsva nezera rako toda kungonzwawo pfungwa yako? Zvakangooma kungokura uchingonzi kumusha uko mukadzi uyu ndokumusha kwakaitika zviya zvakadai zviya ngozi inonetsa kuripa kozi vanhu vawandisa zvisingaiti ndichipedzera kunzwawo zvichinzi 19 ko vari kuenda kumaindication vangani mbonyatsondiudzai kuti inonetsa nyaya iyi apa kana tikati kukumbira rubatsiro ngozi kana kanzi munosvika pakubatsira pakusvika pakutoneta kozi makada kunyatsoona kuti apa vati vada kuripo zvakati kwatete uku kune vatorwa vangani vatorwa varipo 4 ingozi futike
saka imbonyatsondiudze kuti tinoiripo inini zvangu pache kangu inini handina kana pfungwa dzekuti kana kuti ndifunge kuti ingaripo seika ini zvikutondinetsa kana ipamba kuti uende kune munhu akafirwa chaiche kuti isori kuti makafirwa imi sori yekwani inotambirika zvakadaro haitambirike sori iyo zvakadaro kozi munhu vatori nepain yekuti munozoti kufa kwokuti akarwara uye akaenda kuchipatara munozoti rufiro runotambirika kwete rokungonzi kuti ninge ari mumba mapondwa afa kana taonekwa achinhuhwa asi zviri kunzi mwana wakwanhingi ndiye akapunza izita rakashata kana izvozvo kana kuti unotsvaga basa unotanga kuti ubvunzwa zita kuti ndinonzi Theojinner Zvitsva aiwa basa hapana zvatouraya zvinhu zvakawanda mukurarama kwevamwe vasimo munyaya idzodzidzi vari mufamily yana Anymore zvauraya zvinhu zvakawanda tidi kunyepa. Isusu nashumbakadzi toda pano paZimbo Live nepaSlyMedia TV toda kukupa mukana wekuti hama dzevakapondwa vakarasikirwa nehama dzavo nevana nevazukuru nechichi upe mashoko aungavataura nokuti pamwe ungatadze kuvasvikira sokutaura kwauri kuita ikoko. Ndodaira kuti mhuri yeZimbabwe iri kuzvinzwisisa kuti zvinonetsa kuti usvike pamba pemunhu chinokumbira ruregerero nenyaya yamaitikira yakaita uye pachiri padhuze nekuti zvazobuda pachena kuti Zvitsva ndiye akaita se ndiye akaita izvi pamwe pese apa kwakuri kufungidzira. Now that taakuziva uye ari kutoenda kuma-indications mashoko ako kuhama dzakaponderwa vana vavo vana mai vavo vazukuru vavo vana tete vana mbuya vavo vana mai vavo mashoko auinawo kwavari ndeyekuti pamwe wakazvimirirawo iwo kana kuti wakamirira mhuri yekwazvitsva. Ini nangu ndakazvimirira ndinoti sori kune vanhu vakapararirwa nemutumbi iyi ndinokumbira sori zvikuru kwazvo ndinokumbira mutambire sori yangu kozi muparariro wakaita mhuri yavo wakanyanya zvinosiririsa zvakanyanyisa zvisingaiti ndinoti nemashoko iwaya ndinokumbira sori zvakanyanyisisa tinoti Mwari ndiye anotonga minduro yake anoiona musi wezuva rokupedzisira nyange asina achamuponda achamuuraya asi musi uchakwana nguva yake achaiwanawo minduro yake anopindura ndiMwari. Ndinoti newaya mashoko mhuri yeZimbabwe vakuru pavaitaura kare vachitiroorana vematungo vasiri kungorevera kuti vanhu vaigarisana asi kuti vanhu vanoziva roorwa nemunhu waunoziva nhoroondo yake yokuti haungonopinde unochiziva kuti pamushapa pane madzudzu akati ndinokwanisa kunomagamuchira haakanganise ramangwana revana vangu nekuti kune anonzi magenerational cases vakare vaitozviziva kuti ariko ndosaka vaitiroorana vematungo yekuti mune muchiziva chokwadi chekuti mhuri iyi yakanaka ine history iri clear isina zvipomerwa sezvamuri kunzwa kuti kwazvitsva haisi nyaya yekuba chete kune zvakatoitika kumashure zvisina kugadziriswa paunganidzwa mari dzodyiwa haina kugadziriswa. Mukoma Sly. Ndoda kudzokera shumbakadzi panyaya yevana vanova vazukuru vaTheojinner Zvitsva. Tiri kunzwa kuti muzukuru wenyu ava vamatakatombopa amai vavo mari yebhazi vachida kuenda haana kugadzikana uye akuita tsika inenge yababa vake yekurova vanhu nekunetsa pachikuru nekubira vanhu. Mashoko aya ndeechokwadi rakasvikawo munzeve dzenyu here satete pamwe munogona kunge makapiwawo feedback yekuti kuno muzukuru ari kudai nemuroora wenyu wamagara muri kutaura naye? Handinangu feedback yandakati ndakanzwa kozi nemurooro uyu ndakapedzisira kumuona amakore kuti ndinzwe kuti mwana ari kudii ari kuita zvipi handisati ndada sei handisati hangu ndasvinzwa kana chikuwa chisati chasvika zvacho munzeve dzangu. Pane here pakutaura kwese kwataita zvinhu zviri kukushayisai hope tisati tavhara interview yedu zvamusati mambotaura nani takanangana nemhuri yenyu yekwazvitsva uye nekubatwa kwaAnymore? Ini nangu chinondishayisa hope kana mumba mandiorara kuzosvika kuti ndibude ndimboinorara kunext ndinoti ndakatarisa mapicture evana vakasara kumba kwaatete ndonzwa kubatikana wesi ndakazotarisa Anymore ndotoona ungatouya nguva iyoyo ndakutotsvaga kuti ndopinda papi chepo ndononorara papi chepo pandinomuka ndiri mangwana. Imba yandogara inini ndeyehembe nemapoto nekubikira haisi yekurara kuti ndimurare somukundinetsa ipapo makambovhisitirwa kaimimi
iyezvo takutofunga kuti pamwe ndi Anymore chii chakamboitika tichivhara huru kuredu ndapasiyirira ipapo? Ndisati ndatama ndine kwandaigara kwandakatanga kugara inini kunova kutsatsi nefunga dzimba dzedu dzimwe dzacho hadzina mapini pawindo apa vakaisa mawaya. Munhu akasvika kuma2 dzeusiku ndichitongobva kubasa, ndakabva kubasa mumba ndakapinda na11 ndichibva kubasa. Saka windo raiti kwakaita mhepo so rairira raitotaka kushama. Munhu yangasvika ndokuisa zviguno zvake pasi pewindo frame ndobva aridhonza. Achidhonza windo rakarinzwa kuhope kuti pane windo rose riri kurira, windo rotose riri kuvhurika. Ndamira ndakamuka munhu yanga ane tochi anga akatondilaita ndobva ndatora gumbezi atobudira ovhura windo ndobva ndamukanda ndobva ndadhonza mwana ndobva ndamisa pasi. Ndamutema negumbezi ndobva adzokera mumashure ndonga kapu ndobva ndamutema nayo ndichishedzera. Munhu haana kushedzera kwese kwenda haana kutirimuka. Azonzwa dhoo ravhurwa pamba paland road wangu vachindibvunza kuti achiripo here, ndichiti aripo. Vabuda nebvumo munhu yava vakabva vamushaya, asi panext vaiona nepawindo vaiti munhu uyu murefu zviri pakati nepakati kusimba hana utase haananyo simba munhu ndatomuona nepawindo kuti ndizoshedzera ndachikoti antema windo rangu ndazowana simba pabuda vana munhu zvangu ndamuona. Anga akapfeka bhachi rewekisutu reblue ranga rine mareflector mumaoko. All right. Saka munhu akazozoka futi the other day kuma4 ndobva ndinongera futi dhoo. Iwe unani buda mba imomo. Ndakandogobuda panze sei. Zvikanzi buda titaure, ndati ndibude panze titaure, ndotaura nokuti shi. Zvikanzi buda titaure, ndotaura newe. Ndakati aiwa panze handisikumbobuda. Iwe kana ndotaura nemiri wasvika na7 ndobva ndotese pandinomuka. Zvikanzi iwe ndati buda iwe mani. Akaramba shangodzokoroza ndifunga akati twice. Achinditi buda ini ndichiramba kubuda ndozenda akufamba utase akuenda hake. Asi voice makarisina here voice? Voice handina kuribata hangu kuti ndizoziva kuti ndiani. Kozi kuti nditi ndakabata voice ka handina kuribata. Nanhasi zvinotondinetsa, nanhasi zvichitondinetsa zvakatozondipoti nditame pamba. Ndanane gore ndichigara pamba pasi ndakapatama ndakati zvisine zvangu ndichigarisana nalandlord ka handingagarire kugarisana nalandlord, asi chakukosha upenyu hwangu. Kozi munhu andouya kunokera pawindo okuvhurira windo, munhu handichaziva pfungwa dzako dziri papi. Saka ndirongotya pese pandiri ndirongotya. Rubatsiro rwamuruda rwokuti imimiwo mucheneswe pamweya nemhepo dzakashata dzinokutadzisai kuve nechiraramo chakanaka kuti muve nezambuko muupenyu mamarriage nevana venyu ndizvo. Ipapo ndinokumbira rubatsiro shuwa mhuri yeZimbabwe. Mukadibatsiro ipapo kana denga ndingatochirika ndikaribata hangu. Kana rainzi rinodhonzwa rosvika padenga ndinojamba ndikaribata. Kozi ndiro rine chishuwiro chokuitawo chakanaka. But chakanaka chacho tiri kuchishaya through my families. Mhuri yeZimbabwe. Theojinner Zvitsva achema mwanasikana. Zvamuri kuona akasvika kunge bagwe rechirimo, kunge mboro pachuru une mazisha akadai. Asi kuti imba yaramba. Kwaari kufamba kwese hanzi imhepo dzemumusha. Azama zvese zvaramba. Ari kutaura kuti chandinenge ndatadza chaizvo ndachishaya. Munoziva kuti correction haina star. Asi pacorrection ndo panotsvunwa zvese. Ari kuti first marriage yakafeila. Asi dzimwedzi ndakupinda ndichiti ndikugadzirisa zvese mamistakes akaitwa mumasuro. Pati mukupinda imomo uchiti uri kunatsa, unozongoona kuti wasiiwa futi. Kana vana baba vaya vari kuda kuroora, munogona kutomubata muchibatsirana kufamba kurwisana nemhepo. Mukoma Sly. Shumbakadzi inyaya inosuwisa, iri nyaya yatanga tichikurukurirwa panapa naTheojinner Zvitsva, iri nyaya yekutsvaga chiraramo. Hungu vanhu vangaseka mucomment section, hungu vanhu vanganongedzera. Ava zvavo zviri nani nekuti zvabuda pachena. Ko zvenyu kana zvako kana zvangu zvisati zvabuda pachena, asi vari mucomment section vachita kunge ndana Jesu kwavo zvinhu zvakanaka. Hazvireve kuti tinofana kuti vatinenge taona vapindana nematambudziko tovanongedzera, tovatuka, tovaita sei. Chawirwa panapa kuona munhu kubuda paTV, paZimbo Live, paSly Media aizi nyore kuti ungobuda paTV uchitaura nenyaya iyoyo uye nezvikunetsa zvekufemiri kwavo. Varoda rubetsero kunyange nema-associations, ma-organizations vanoita zvecounseling. Ava vakasvikirwa
nehanzvadzi dzavo nehanzvadzi yavo vachida kuurayiwa sekuurayiwa kwakaitwa tete vake nevazukuru vavo. Saka naivo kutaura kwavo avazi safe, vari kutodawo kusaidi kwenyu nekusaidi kwedu kuti veduwe tivovhumbamireiwo sekuvhumbamirwa kunoitwa huku kana gondo richinge rauya. Tiri hukwana dziri kutodawo kuti mhuri yeZimbabwe itivhumbamire panguva yakadai shumbakadzi. Mhuri yeZimbabwe chawana mumwe chawana iwe. Ndazotadza kuchitaura kuti chapita mutsako chapita kwanzako. Ndazvitadza hangu asi ndiro shoko randachida kuzadzikisa iroro. Chawana mumwe achisekwe. Mhosva yeumwe haisi mhosva yako. Munhu nemunhu anomira nezvake. Chero shoko raMwari rakataura kuti mumwe nomumwe anonomira nezvake. Mumwe akapara ari mumaoko emutemo achawana mutongo wake unoenderana. Asika mhuri haingasafeka nekuti mumwe akadi akaita zvaaiona kuti zvakamufanira kuita. Vanoda rubatsiro rwedu semhuri yeZimbabwe. Ngatimirei pamwe chete tibatsire vanasikana nevanakomana. Ngatimirei pamwe chete tibatsire vanasikana nevanakomana vemhuri yokwazvitsva mhuri yedu tese tiri maZimbabwe. Ndopekupedzisira mitupo ingasiyana ingaita zvipi, kune vemasvondo, kune vechipostori, kune professional counseling zvekare vari kudiwa masangano emadzimai. Vanasikana ava vari mutocha yakafanana nevanhu vakaponderwa vanhu kuti naivo vari palist. Nyaya yatiunganidza panapa ndenyaya yekuti imo mumhuri mavo ndo makatopondwa vanhu 5. Saka kuti tivasundire futi mhosva yekuti ndimi murunzi mukuita zvakashata, ndimi nehanzvadzi, tinenge taakuvesera moto pamusoro pavo. Nekudaro ngatiregei kudaro. Mangwana kana ngozi dzakunzi dzinoda kuripwa, vanasikana ndo vanopinzwa moto, vanonzi endai munoripa ngozi. Zviri kureva kuti vachiri parumananzombe. Takatarisa nyaya iyoyi, chiripo ndechekuti vari kunze uku kwete vanotsvaga mbiri yekuti vangonzi tinoda kubatsira mhuri kana vanasikana nevanakomana vokwazvitsva nekuda kwokungotsvaga malikes chete kana kuti manhingi zviriko shumbakadzi. Tinoona vazhinji kana vanhu vabuda kudai pane kuti muprofita kana kuti n'anga kana kuti mapostori aende kumhuri, anoenda kusocial media unoti kana vachida ngavaende mubatsire. Ini ndinoipedza nyaya yacho. Kungoendawo chinyararire unoti nai shumbakadzi ndipewo foni yana Theojinner ndivabatsire, pane kuenda pasocial media pako obva kuti ndakuda kuvabatsira. Tiri kuzviona zviri kuitika. Tine mhuri dzakawanda dzisati dzabatsirwa, asina munhu achindiendeko, asi achitonzwa kuti vanhu vanogara pakati nepakati nepakati asi havaendeko. Vanokuti ngavauye kuno. Akuzi kutsvaga mbiri here. Kutanga kuprofita kana kuti kurova hakata dzako pasocial media uchiti ndazoona kuti chakonzeresa inde ichichi. Batsiraka. Social media ndiye zuro uno. Kana muri tate guru makaizivirepi social media? Batsirai mhuri dzoda kubatsira. Kana kuti musoro watapiwa uri kwakati ndoziva kungoenda kumaspokesperson woti uyu musoro uyu pane kungoti I know kune musoro tiri kusangana nezvazvo, tangoti tiwane pekuzvitaurira nekuti dzimwe mhuri dzoda kubatsirwa. Vanhu vanoramba vachiwedzera maronda pamusoro pemamwe maronda vachingomutsa zvino asi pasina rubetsero. Tizotoka pano tichiti sekuru vaya, sekuru ningi kana kuti prophet ningi, apostle ningi kana kuti madzibaba kana madzimai ningi vakabatsira. Kwete zvokuda kutanga kuonekwa pasocial media. Ndizvo zvinozoita kuti nemitemo yenyika hurumende izochinja mitemo yepasocial media. Tozonzwa kunzi kwane mutemo unoti zvinotanga nemanyepo nekuonererwa kwatinoita kuri nyaya yekuda kusumudzira machanel edu kuti zvinhu zvezva zvakaita tisingakanganwe mbavha dzinoba content yeduwo zvekare havauye havabude. Isusu mota kuno dziri kuya dzichinyura, nhasi kuno kuguruve kuri kunaya hakuzi kufambika. Mumwe munhu akagara muofisi ozongotora content yedu oti sekuru muri kutotaura zveofisi Mukoma Sly. Munhu anenge ari mumagumbezi akamirira kuti Sly Media ikabudisa kana kuti Zimbo Live ikatobudisa, iwewe usati watova ne10 maviews, iye anenge atobudisa atokanda kudhara ende anenge akukanda akapesedzera. Zvaakuita kuti zvichitukisa, panenge pane malogos edu, pane mafotos edu, tichitukwa nenyika yeZimbabwe chinzi ndimi makabudisa zvinonyepa. Apari umwe munhu ari kutotsvaga content.
Nekudaro mhuri yeZimbabwe nyaya iyi regai tiisiye pano tiri kuno kuGuruve tiri on the ground chatingangosiya ndechekuti vemutemo vari paground nazvitsva vachifamba naye achiita maindications achitaura kuti pano ndakasvika ndakaita so ndakauraya vanhu so ndakaita sei tiri kudaro hatisi kutenderwawo isusu vemedia kuti tinge tiripo musazotikumbira mapicture nekuti hapana masvikiro atinoitawo ipapo pari kuitika mainvestigations neve CID Criminal Investigations Department pamwe chete mapathologist nevanoita forensic vari paground vachitevera zvakaitwa naAnymore ari ega asina kutaurira vamwe vanhu. Shumbakadzi izvo tiri kunzwa kuti mudzimai akanga ashayikwa pamwe chete nemwana wake vanhu vasingazivi kuti akatetereka akaenda kupi, Anymore azobuda achitaura kuti ndiye akauraya uye zvakare tiri kutarisira kuti vachaenda zvakare kupi kune mwanasikana uya we14 years akatorwa pamwe chete pakanga paurayiwa mudzimai nevana vake vaviri Pamela Chipangura akabva kwatorwa musikana akashayikwa akanyangarika. Zviri kureva kuti taane mariro matsva manyowani. Vabereki vemwanasikana vakuziva kuti akapondwa uya ane 14 years uyewo vanga vachitsvaga hama yavo mukadzi uyu nemwana wake iye zvinezvi vakuzikanwa kuti ndo vakapondwa zvekare naAnymore zvitsva vakabva vavigwa. Ndo update yatingapa vateereri tichivhara chirongwa chinechi kuti vemutemo vari on the ground vakuda kufukunura vashakabvu ava zvichida kuti kwane mariro aakutanga kuti vese avanga vasingazoti vapenyu here kana kuti vakafa. Mhuri yeZimbabwe ronda reGuruve richiri rakavhurika. Zviri kungoda minamato yedu semhuri kuti tinyaradzane nemhuri dzeGuruve dziri kuchema. Havachazivi kuti pamwe wavari kuti akaenda kunoshanda kuHarare, muri kuti ari kuHarare akatofutsirwa ari pasi. Saka ngatirambe tichitevera tichikunzwa kune vemutemo vachitipa update. Aiwa Mukoma Sly. Chatingangotaura ndechekuti aiwa kwana sitogumira pano tabvira kudhara tichioneka asi tiri kuona kuti pane information dzakawanda dzatasina kukupai dzatiri kunge tichikupai pano paSlyMedia TV. Inini zita ndonze Sylvester Tafumane SlyMedia TV simbi yebasa ndichifamba ndina Shumbakadzi tanga tichitaura na Theojinner Zvitsva anga achikurukura waita chikumbiro kumhuri yeZimbabwe. Pari zvino zvemhuri yeZimbabwe tinoti chisarai. Inini naShumbakadzi toti bye bye.